vadikani, tiri kusangana zvakare pane rimwe vhiki. Tinongoya nenyaya dzakasiyana-siyana. Dzimwe dzacho tinokutendai nokuti munotipa uchapupu hwekuti zvakabatsira. Kana paine zvimwe zvamunofunga tiri kudzidza zvakawanda kubva kwamuri, isi tinovimbawo kuti tiri kukuunziraiwo zvakawanda zvamungadzidze. Nhasi tine nyaya inopisa-pisa yeunhu chaiwo. Mazuva ano taakuda kudzokera pedu pekubvumba kuti ndisu vanhu vatema toita sei kuti zvinhu zvedu zvingotinakira. Unhu hunoyerwa nekuti kudiniko, nekuti vanhu mupfungwa dzedu tine pfungwa dzakasiyana-siyana kuti munhu akadai haangaite unhu hwakadai, munhu anodai angaite unhu hwakadai. Chiregai ndirege kutaura wakawanda, regai ndikuchingamidzei mese nouwandu hwenyu. Tinokutendai nekunge muri pano kuzokomba churu. Regai ndipe mukana uno kune vadare vedu, nyanzvi dzedu, kuti vazvisume kwatiri. Totanga namai vari kunze. Regai vazvisume kwatiri nekuti vanobata sei. Mazvita mai Chisamba. Ini ndinonzi Reverend Gondongwe. Eleno Tsitsi Gondongwe. Ndobata ndiri ku Methodist Revival Church. Tinokutendai nekunge muri pano. Tinotenda mai Chisamba. Ini ndinonzi Madenyika, Makadzawanda, Mangwiro, Magwenjere. Tinokutendai. Ndinovimba kuti pamaa muchiri kusabhei mazita haana kukunetsai. Ndiri pamudya ndigere. Tinokutendai. Maita Dr. Amai Chisamba nevadare vese nevateereri. Ini ndini mushandi wenyu, mukwenenzveri wenyaya dzemunharaunda, Dhege Tatenda Chinoda, kana kuti baba serious. Tinokutendai nekunge muri pano. Regai nditange nekuchikuva. Ndombotanga ndauya kwamuri mai. Unhu hunoyerwa sei? Nekuti hapana chinhu chakanaka seunhu hwakanaka. Unhu hwakanaka hunopa zita rakanaka, hunosumudza mhuri yakanaka, nyika yakanaka nenharaunda yakanaka. Mazvita. Chekutanga tinoda kuti titarise kuti chinombonzi unhu. Chinomisikidza unhu itsika nemagariro. Zvatakarerwa mazviri, tichirovedzerwa mazviri, ndo zvinozoita kuti tiverengwe kuti ane unhu kana kuti haana. Nepamusana pekuti izvozvo ndo zvinoita mutambidzanwa. Saka patinotambidzana kureva kuti tiri kuendesa mberi tsika dzedu neunhu hwedu. Saka mazuva ano semaonero andiri kuita, unhu hwedu huri kutozoverengwa nekuti akambokurira kupi. Muri kuonawo maitiro ake chachirungu chachi, kureva kuti panenge paine papesana netsika nemagariro edu. Ndinorangarira mutukudza achimba achiti kwedu kudandaro redu raive rekuimba, asi iwewe zvawakuenda uko usazondoshamarara waikoko. Kureva kuti anoreva kuti patinenge tichidzidza tsika nemagariro, tinoziva kuti kana taenda pane vakuru tinodai, kana tiri kutamba tega tinodai, kana ndapinda mumusha mevanhu ndodai. Ndizvozvo mashoko makukutu ari kutsanangurwa. Isi tinongoramba tichiti chiri mumusakasaka ngachizvinzwire. Ukaona panokurukurwa nhau dzese pasinawo chawanzwa chawabata, unoda rubatsiro rwakati kuti. Touya kwamuri baba Magwenjere. Regai nditange ndichitaura neChindevere. Umuntu ngomuntu ngabantu. Munhu nokuda kwevanhu. Unhu chinhu chinokosha, unotangira mumba mawakazvarwa wozobuda kunze. Unonzwa kana munhu akaroora iri tsvarakadenga chaiyo, muti usina kabuma. Asi kana asina unhu, munonzwa zvonzi akauya chembere dzaenda kutsime. Kureva kuti kwawakazvarwa pano mumwe asina kuita basa rake. Mashoko akanaka ari kutaurwa nai. Vari kutaura baba kutika mukati memhuri dzedu munhu wese ane basa rake raanofanira kuita. Asi kana tozoenda kunze takuzonza makazvarwa chembere dzaenda kutsime, makazvarwa vakuru vari pane pataperevera. Tosvika pana baba Dhege. Maita Dr. Amai. Vadikani kwatinoringe benya ndo kwatinorigidira.
kwatinorigidira ndo kwatinoringe benya. Nyama inonaka inotaura yoga. Chinonzi munhu hunhu, chinonzi hunhu pamunhu. Mabasa akanaka akaodzekwa somukaka wavashe. Kune vanhu vaunotovona anonzi uri mbwa yemunhu. Ukaona woyi uri mbwa yemunhu, zvakureva kuti zvawataridza mabasa ako akangofanana neabhoki kana ungava murume mukuru wakaita sei. Kana ungava murume mukuru wakaita sei. Saka vanofanira kungwarira kuti ukahiwe uri rovambira. Zvinoreva kuti kana muri mumusha ungaite mari inoshamisira, asi pane nyaya yekukobora yauri kuita vamwe. Ndo mhaka uchizonzi uri rovambira. Ukanzi uri pendeke uri chisekera nzira, ndimi vezviuno minini kunge zvikodza padhibha. Munai muchimboiteikovo. Mashoko makukutu ari kutaurwa iwayo. Mufunge tinotaura tichinge tinodambe tichinge tinodini, asi dzidziso iri pakati paizvozvo yakadzama. Dzidziso iri pakati paizvozvo yakadzama. Ndombochiuya kwamuri. Munhu ane zvaanotarisirwa kuti aite zvinoratidza kuti munhu. Hove ine zvainotarisirwa kuti iite zvinoratidza kuti ihove. Tikaona hove yakukwira mumuti, zvaakunzi yarasa unhu. Tikaona imbwa yakugara patafura navanhu, yakunzi yarasa unhu. Saka unhu zvinongoreva kuti kuita zvinhu zvinotarisirwa kuti munhu aite. Tikaona murume akuroora mumwe murume zvoreva kuti arasa unhu, nekuti zvino hazvitarisirwe paunhu hwemunhu. Saka unhu unobva pazvinonzi munhu ngaatarisirwe dzanga achiita. Mashoko makukutu ari kutaurwa iwayo. Hatifanire kubva pagwara rezvinhu zvatinoita. Ini ndinoda kuti ndizive kuti zvinoerwa seiko. Nekuti vanhu vedu vanoti vakati ringe unzi ndo zvavanoita. Iye munhu wechechi, munhu aenda kusondo. Vakati ringe unzi akatienda kuuniversity mufunge, akadzidza, kana kuti yohwe mukadzi wemunhu yewe, kana kuti murume wemunhu, kana kuti zvinoerwa sei, nekuti zviri kupinza zvimwe zvezvatiri kukurukura izvozvezvi. Ndoya pana baba wane chivedzero, taura henyu. Zvinoerwa sei, vamwe vari kuti kuchikristu, vamwe vari kuti kuchivanhu. Ndaona kuchikuwa uko kuri kutaurwa nyaya dzasingwe dzechivanhu zvinoendera mberi zvichinotaura kuti chivanhu chedu chakare chinhu chaida kuti chidzidziswe kubva kuvakuru zvanzi vakarerwa chembere zaenda kupi. Asi tiri kuona eko zvino ukangoita chivanhu wakutorwa semunhu uya wechinyakare, asi siri wazvino. Vanhu havachatora tsika dzedu dzechinyakare setsika dzinenge dzinoendeka mazuva ano. Ndizvozvo mukwasha vari kutaura zvechokwadi. Munoziva kana tichirarama isinoti upenyu dunga munhu. Vanhu vedu vakawanda vakaregedza kubata pakanaka, nekuti vanofunga kuti vanhu vanozofungei. Kana wakakudzwa kumba kwenyu muchinzi munotyora muzura, tyora muzura chero kwawaenda, ngavakuzive naizvozvo kuti unotyora muzura. Zvino vamwe vanoti kana akatyora muzura pane vanhu 10 akaona ari iye aita, akutoti ndaita zvisingaitwi panapa. Hakuna vabereki vangatiche kana kudzidzisa vana vavo zvinhu zvakashoreka. Saka tikatora zvatinodzidziswa nevabereki nenharaunda yedu zvakanaka, tinobudirira muupenyu. Ndoya pamuri mukwasha ndenda kumusoro. Maita basa maisamba. Ndoda kupindura kuti hunhu hunopimwa sei. Tinotarisa yanoti pachirungu language, matauriro. Totarisa zvakare mapfekero. Totarisa zvakare nonzi interrelationship. Matauriro ndoitawo nemumwe. Tikange tataura mutauro usiriwo, umwe ndataura naye anokwanisa toona kuti munhu atobuda mugwara rekutaurirana mutauro uyu. Tikange taakupfeka zvinoita kuti zvinoshoresa kwatiri kubva kumba kwatabuda, tatobuda mutsika dzedu. Tiri kutaura ukama hwemukati memhuri hunotipa identity yekuti mwana wekwangana. Tozotaura interrelationship, ndabuda mbamweme ndaakunze, takutarisa senyika yese zvino identity. Ndoitwa mufundisi chitauro. Nyaya yandoda kuti ndingopindura pamabvunza kuti hunhu hwemunhu hunoonekwa sei. Ndinongofunga kuti hunhu hwemunhu hunoonekwa nekuzvidzora kwaanoita panguva ipi neipi yaangange ari. Munhu anobva kumba kwake ari right, asina mukanganisa, ofamba maybe oenda pamakombi osangana nemunhu anomukanganisa, zvaanoita panguva iyoyo ndo zvinoratidza kuti munhu uyu akaita sei. Mashoko makuku tataura namufundisi.
hanzi pamwe pese apa takanyarara tichiita mabasa edu hatigone kuona unhu hwemunhu, asi panguva yaanozvidzora muchitonyatsoona kuti inga baba havatukwa asi amai ava vanga vasandudzirwa, ndonguva yatinoona kuzvidzora. Tinokutendai mufundisi, ndoya pane chimandara. Andofara zvikuru nenyaya yeunhu yamatanga, nekuti kubva ndiri mudiki inyaya yekuti zvakafanira kuti kuchikoro kazhinji taenda kumaboarding patinosangana nevanhu vekunzvimbo dzakasiyana siyana. Pane dzimwe shamwari dzako kana vamwe vana vaunoona kuti paya pamunenge muchinzi mufambe muchiona kuti vanhu vavaridza mibhedha zvakanaka here kana kuti vaita zvimwe zvamunotarisirwa kuita sevana vechikoro. Umwe munhu anenge asingagoni, ukazoda kuzvitarisisa kazhinji tinokurumidza kuti mwana uyu akatadza kurerwa kana kuti haana unhu. Asi ndanchida kuti nyaya iyi tingablame mwana here, because kune vamwe vabereki vekuti kudzimba uku havasi kumubvumidza mwana yeye kuwaridza ega mubhedha. Azouya kuchikoro ndo paanooneka kuti haagoni, asi kana zvakuzotaurwa aroorwa zvinonzi mwana uyu haana unhu. Saka pakadaro ndachida kunzwa kuti tingati ane mhosva apa mwana here kana kuti ndiko akuru. Mubvunzo wakabata. Nyanzvi dzedu dzichatibatsira kupindura mubvunzo iwowo, nokuti isusu tinoramba tichingokurudzira kudzimba ikoko kuna amai nevabereki nevatariri kuti munhu wese ngaaedze kuita zvinhu zvinomupa upenyu, nekuti kutonga kwamusika vanhu hatikuzive. Kune vazhinji vakafirwa nevabereki, kune vazhinji vakafirwa nevatariri, kune vamwe vakatadza kuita zvimwe, asi munhu wese ngaagone. Iyo inyaya paongororo yetsvakiridzi yedu takaona kuti kuna ana mai vekuti kweiwo wakuwaridza, ko nhasi mubatsiri wedu ari kupi? Munhu wese ngaazvizive. Tombodzoka kuchikuva tisatauya kwamuri. Mnoga kwanodendere rake izvezvo zadenderero kwangu nderiri pamoonana pauniversity paya kana step dzechirohwana vanoziva kuti step yokwavo yaakadzidzira kubva pakuzvagwa kwake. Woona dzimwe step murombo munhu havigwa ari mupenyu zvake. Woona dzimwe step dzavana vanoenda sevakakokurira mudendere rekutamburira vasingabvi pamaassignments avo, vanototi kana zvaibvira vanobata vakasvinura. Kozoitawo vamwe vakayemedzwa mota dzichiuya dzezera nemumvuri dzichipakwa vachiinda. Saka taakuda kuti munhu unhu hwake tohumezha sei, ngatange kuti tohuvaka sei. Chokutanga kuvaka munhu mudendere rakazvagwa naro. Mumwe wakakura uri nherera, mumwe wakakura pabarika, mumwe wakakura uine single parent kana mai vamwe. Saka paunokura paya uchizvagwa unenge uine munhu one. Paunotanga kuchema vaviri, mwana uya ava kusangana nedendere rake. Saka pane munhu wemukati poita munhu wokuzhe. Vazhinji vedu tinoita toti body view tokoona munhu wokuzhe totobhilivhiswa kuti ndo zvaari. Saka vabereki, makereke, zvikoro, panongofamba mwana achikura, pane yavanoti pachirumbi critical conditioning. Pokuti mwana akadarika zera irera hamuchamugoni, ndimi makamuyemedza, ndimi makamujaidza kupfeka zvinotangira pazvakagumira, ndimi makamupa mapoda. Vabereki, toita sei? Vari kutaura baba chinoda kuti zvimwe zvacho ndisu takazvitanga zvinozotinetsaka, nekuti tinembenge tichizvitora tichida kutora kunge sezvechirungu. Handizivi kuti isusu chinonzi chirungu ndo chipi pada vadare vedu vachatibatsira, nekuti zvese zvatinofunga kuti zvinongotisiyanei, zvatinongofunga kuti zvakanaka tinoti ndezvechirungu, kuita sesu tisinawo chedu chakanaka. Saka vari kuti dendere iro kwenyu mavavaka sei vana, asi kana wakura unogona here nekuona mararamiro kudzokera mudendere rako kana kuti watopera basa. Ndoya kwamuri baba. Tinotenda Mai Chisamba. Zvatauya panapa ndandichiziva kuti ndo musoro wenhau watichataura uyu wehunhu. Ndandigerapo ndikatirega ndione kuti hunhu huchirimo here mukati medu. Mukomana uyu ndokubva asangana aona shamwari dzake, ndobva ndamusungira kumeso nichida kuona kuti mwana akabva kuvanhu here. Andikumbira kuti baba ndoda kutaura nevana ava mungaendewo here apo. Ndobva ndasunga kumeso kunge shato yamumedza mbudzi nhatu ndichiita hore kuti ndimuone kuti mwana wakaita sei. Mwana uyu ane hunhu. Muchirirei maoko. Chiregai ndidzokere kumubvunzo waitwa nemwana wangu uyu. Ndo unodzokera kuya kwandati unonzi wakauya chemberedza enda kutsime, kureva kuti kwawakabva pana asina kuita basa rake. Ibasa redu isu vabereki kuti mwana achikura timudzidzise. Hongu kuwana tinowana, asi kana zvikuru kana ari wemusikana haazoendi kwaanenge awanikwa
nepfuma yekwake. Iyo zvakanaka zvazvo, hapana anovenga chakanaka. Kana tosora mubvunzo wako wati tosora ani, mwana kana mumwe munhu, rega handidi kurova imbwa ndakaviga mupinyi, rega ndibude pachena, ngatishorei vabereki. Chokwadi chisina kugombedzerwa kuti mwana wedu anonorakidza zvati. Izvozvi zvamuri pano munoziva mararamiro enyu, kunyange muri vana, kunyange muri vanhu vakuru, munotobva matoona kumusha kwangu. Kana makanditarisa ini ndinobva ndatoonawo kumusha kwako, kana iva vadare vedu kutarisana chetiso. Ndozvandogara ndichitaura kuti kunyange munhu achifamba hake akatakura kana toti putumendi yake bhegi, akangokutarisa kudai pamunomona atoriti kwati kwati, haana chaataura newe, haana chakubvunza, atozviita izvozvo. Mumwe munototi mapinda mukombi kana mubhazi, muchinyatsoona kuti munhu uyu agara arongedza zvinhu zvake, asi paunongoya kuzogara pasumuka akunotsvaga pamwe. Sei Maigondongwe? Imuwe mubereki anongoramba achipomerwa, asi ngatimbobvumaiwo kuti dziripo dzimwe nguva dzekuti hatibari mwoyo, tinobara nyama. Pane zvaunoramba uchirovedzera mwana wako, uchirovedzera mwana wako, asi ukazozvinzwa zvakutaurwa ukokoko, hazvigone, nekuti pane vamwe vanotaura vachiti, musazondirova nababa vari panapa, hanzi murume mwana imbwa havarevererwe. Nepamusana pekuti zvabva pauri hautomboziva kuti chii chiri kuitika ikoko. Asi chandoda kutaura kuti toita sei nenyaya yeunhu. Ini ndiri kutaura kuti unhu hunooneka, kwete nekuti kutaura kuti auyo ane hunhu uyo ane hunhu. Maitiro anoita munhu ndo anotaura kuti ndine kwandakabva, ndine chandakadzidza. Pabhodha apa munogona kukwira nemumwe muchitaura zvakanaka, muchiita zvese, muchitoti ndaona shamwari yangu, ndakazomboyambuka nemumwe, tangoyambuka ndo pandakanzwa kuti zvikanzi zvatokwana mainini, zvatokwana. Ndobva ndashaya kuti zvakwana zve, ndione nezvekupfeka atochinja. Apa akanga aine hembe yake yakareba yakanaka, akangonobvisa zvaive pamusoro kubva asara ane zvaienderana nekwaakanga ari ikoko. Saka patakazoti tiri kuda kunotenga nekuti takanga tiri tega, takazoona kuti aiwa, munhu akanga atori munhu anonhonga achiisa maanoisa, anoenda ne90 rand anonodzoka aine 35 asi bhegi razara, kureva kuti hunhu hunooneka nemaitiro. Saka zvichizondirakidze shamwari yako, ndobva ndakutaura kuti uri ani. Mashoko makukutu, nekuti mukati meukama hwedu ihwohwu, hungave hwewanano, hungave chi, zvakakosha kuziva shamwari dzemurume wako, zvakakosha kuziva shamwari dzevana, kuziva shamwari dzemudzimai wenyu. Mobvunza mubvunzo kuti ushamwari uhwu hunobatanidzwa nei. Nekuti isusu vazhinji vaberekika tinozvipa pfungwa yekuti hakuna kufurirwa, usazofurirwa. Heya, vana vedu vanotofurirawo vevamwe. Nhai, ngatizvizive iwo izvozvo kuti mwana wangu anogona kunge ariyo mhara. Ndouya papuri. Ini mubvunzo wangu uri pakuti mazuva ano musociety matakugara vakujaja unhu hwemunhu maererano nekupfeka kwandinenge ndakaita. Zvinhu here zvinofanira kubudisa unhu hwangu maererano nekupfeka kwandinenge ndakaita, kana kuti nekuda kwekuchinja kuri kuitawo zvinhu. Kupfeka kwemunhu akufanira kujajisa unhu hwemunhu, nokuti unhu munhu inini pantiri chapuya pachangu, noti kuti zvandikapfeka kuti ndiwo unhu. Ndizvozvo tichanzwawo kuti vamwe vanoipindura sei, asi nyaya dzakadaro inyaya dzinokurukurika. Handitika yangati pachirungu tinogona kuisa padebate, ava vachitaura mafungiro ava vachitaura, asi noka inozvara mbavha nemuroi. Asi ndopabva patsika dzedu paye kuti mwana anokudzwa nenharaunda. Ngatidzokerei ikokwe kwekuti imwe ngatitarisirei mhuridzi, ngatitarisirei nai vana, kwete ngoti havasi vana vavo kani nai vashaya zvavatiitira. Nokuti kune vamwe vanongomirira kutsondora, kunyange zvatiri kukurukura izvozvi, kuna mumwe anenge achingomirira kutsondora, ndozvadi, ndozvadi, aiwa ka ndozvazodaroka izvozvo, ndizvozvoka. Saka zvandiri kuedza kutaura pakupedzisira panapa ndezvekuti basa iri harisi remumwe chete. Basa iri ndiredu tese, kuti tiumbane muhunhu tigonzi vana veZimbabwe ine hunhu hunozara chanja. Mazvita mashoko akanaka. Mai, munopeta muchiti. Ini ndiri kuda kungokurudzira Zimbabwe kuti vana vedu, muri yeZimbabwe, ngatigarei zvakanaka.
zvekuita vana kwaenda mhepo vedu we ngatiregerei, nepamusana pekuti zvizhinji zviri kuuya, zvizhinji zvatichatoramba tichidzidza, asi nepamusana pekuti pane murongo watinoda kuzoramba tichisiya, tichazogumisira taa vanhu vekuti hatina kana history yatinotarisa kuti takabva kupi. Mwana kuti achiziva kuti takambotanga sei, tiri kuenda kupi, haachazviziva nekuti kune unhu hutsva hwaakuuya. Ndiri kuti dai kuri kuchipatara, Zimbabwe ichinzi iri muchipatara inogona kutonzi iri muintensive care, nepamusana pekuti pane identity crisis, kunyatsoziva kuti ndiri ani. Asi izvozvo zvinopedzwa nezvirongwa zvakaita fanike zvinezvi zvekuramba tichidyara chipenyu chatinoti endai munogara zvakanaka, ngatinosimudzirai kuti tiri vanani semazimbabwenza. Hatisi vekuzambia, hatisi vekumalawi, hatisi vekusouth africa. Chinombonzi muzimbabwe chinovakwa nesu. Mazvita mashoko akanaka, mashoko makukutu, kungobvuma chete kuti inini ndini, tobatsirana, tovakana. Zvatiri kumhanya nazvo zvimwe izvi hazvichaita. Kare isusu muongorori netsvakiridzo kana kuchakura isusu vari kuno kumazera ari kuti tichibvisa baba chinoda nevadiki ava, kwaive nezera rekubhawa kani, ndiri kunyepa here? Paive nezera ramaitarisira kuti ava ndofunga vari kuenda pabhawa. Mugoona kuti paive nezera ramaitarisira kuti ava vari kuenda kuchikoro, ava vari kuenda kunhamo, ava vari kuenda zvanga nekuti zvino muri kuona munosha kuti karasika here kamwanaka, kari kuenda kupi? Chitarisa waainaye, dumbu riruko, ndebvu dziruko, saizi yasekuru vakatomudaidza kuti John ngatigochetira apapo. Handiti John upiko? John sekuru vako. Hazvisi mutsika nemagariro edu. Taurai zvakumusikana. Chinhu chiri kukanganisa tsika dzedu sezvambotaura zvanzi hunhu munhu, asi isusu kwatiri kuswera uku tiri kupendwa. Ndingashandisa izwi rekuti kupendwa nevamwe. Last svondo rapfuura takaburuka kombi papadedzera umwe windi anga ari kumashure kuti hanzi matiigira dzimwe mbavha nepfambi, asi tiri vanhu vakasangana vakasiyana siyana mukombi imomo, asi akadedzera kuti matiigira dzimwe mbavha nepfambi. Zvinhu zvinorwadza pakuti tiri kupendwa. Aminoti zvingaitwe sei kuti munharaunda yatiri kukurira iyoyo, inini nezera rangu rineri mukanditarisa ndiri munhu mupfupi, handingakwanise kusvika kunoudza munhu nonzi ane dzungu ada kutozviita anzi sister Holly. Mashoko makukutu nai. Munoziva kuti kudini? Nyika inoramba ichitaura, nyika inoramba ichizeveza, asi ukaramba uchirakidza zvauri zvinongoramba zviri izvozvo. Ndosaka muchinzwa kuine tsumo yekuti shiri nemuririro wayo hairege. Handiti nhasi ikambotaura ikarira munombofunga kuti inhengu here, ichisamukombwire here, chiko, asi ikaramba ine muririro wayo. Saka inini kurudziro yangu ndeyekuti kana mukanzi muri pfambi mumoyo, munhu mukati womukati asiri pfambi, vachazozviona. Nekuti hatigone kufadza nyika ka, hatigone vamwe vanoreva, vamwe mazuva nyika kana nhau dzakunyepa, zvikuru sei dzepamasaisai dzakunyepa. Munonzwa kuti munhu afa, iye ari mupenyu, imba yatsva, iyo isina kutsva, uye azodini. Musatambudzike naizvozvo. Vavariro yatiri kuita pachirongwa pano ndekuti ngativavarirei kuita vanhu vanogona. Tinotodzidzawo, hatisi hapana anogona zvese, handiti? Saka vavariro yedu ngaive kuti tinatse rudzi rwekwedu. Murora taura. Maita yenyu maisamba. Chandingade kusiyira kuvana veZimbabwe ndechekuti vabereki, isu vana tinotedzera zvamunoita misi nenguva. Kana mai vangu vari chihera inini, vakati handinzwaro vasvika kana pane vanhu sepano, vakati handinzwaro, maisamba vakati nyararai, obva wasumukira kuti ina handinzwaro, hamundinyaradze panguva ndisiri kuda kunyarara. Inini mwana wavo ndiri kuzviona, ndikazoenda kwandaenda ndikanzi nyarara, ndoti ini amai vangu akati handinzwaro, ndinonziwo chihera. Saka ndoti vabereki, zvamunoita ndozvimwe zvatinotedzera isusu vana. Ngati mubereki wangu inini vakachinja maitiro, vakazvininipisa pamberi paMwari nepamberi pevakuru vavo nevadiki, inini ndichakwanisawo kutedzera kuzvininipisa kwavanoita. Maita mashoko makukutu, asi ndiroda kudzoka pauri, ndinoda kudzoka pauri. Kana mai vachiita zvisiriri izvo, kana kuti baba vachiita zvisiri izvo sezvauri kutaura, iwe unoona here kuti vari kuresva? Unoona here kuti vari kukanganisa? Une maziso acho ekuona here kuti amai yangu adarika mutsetse? Ndiri seni ndauyawo kwamaisamba ndinenge nchidzidziswa,
ndinoona kutadza kwavo ndovagadzirisawo nemagadziriro anoita kuti vanzwisise kuti ndiri mwana, handisi kuvatsura kuti kuita zvekuvanyadza kuvatuka amai kuti matokanganisa, asi ndiri kutraya kuvagadzirisa kuti aiwa mama. Mashoko akanaka nai, nekuti isusu tinokukumbirai vana kuti haikonai kungoita zvekungoteedzera zvambotaurwa namai. Upenyu hunenge hweshiri inonzi hoto, haisvike kwainoenda. Mhepo ikaenda uku kumaudza nyemba ndokwainoenda, mhepo ikaenda kuchamhembe ndokwainoenda. Zvakashata, musazvitevedzere. Ndakungotaura muchete apo, taura kumurora tivatapedza. Ini pane pamambotaura nenyaya yemasingle mother ndikuona hapana ambonyatsoda kuitsinhira. Pamwe pacho masingle mother pane chinonzi bitterness chatiri kushandisa muvana mukurera vana vedu. Mabviro kana kuti madananiro nemarambaniro andakaita nababa kana kuti madzingiro andakaitwa pamusha anozodhitemainda marerero andichanoita mwana. Handichada kuona mwana uyu achienda kurudzi rwekakwe, handichada kuona mwana uyu achiasosieta nevanhu vekurudzi rwekwake. Inini zvandichamurera nazvo ndozvaanofanira kuita. Handidi kumunzwa, handichatomuudza nezvaidentity yake kuti uriwo kwashumba munofanira kuita so. Then tochifamba pamwe musikana tochichanorerana muchechi mukereke muye kune imwewo yekutiwo kereke pane painotaurawo kuti kutsiura baba naamai chaivo. Kana mai yako achitokukanganisira unoraite kuti watsiura, because shoko raMwari rinoti ngativha tatidyo. Poita pamwe pokuti muchechi imo mwana ari kuenda ari kusvika kuti amai yako kana vachikukanganisira kana zvanetsa uya ugare kuno. Saka ndizvozvo vari kutaura nyaya dzakanaka dzechokwadi. Mufunge inyaya dzatinofanira kutarisa idzodzo kana tiine nguva yakakura. Asi regai nditi mukupera zvakandirwadza ini ngazvirege kurwadza vana vangu, zvakarwadza baba ngazvirege kuvava. Ngatirege kuva vana nekuti kana tofa tinofa mumwe chete nomumwe chete, tinosiya vana vari mudambudziko. Saka ngativavarirei kuita zvakanaka tichibatsirana. Ndosaka kuine vayananisi, kuine hama dzakasiyana-siyana, asi munoziva kuti kana chaita zvinoendeka zvikuru sei tiri muMaisamba Show. Chiringazuva cheye chinokwikwidzana nesu zvakanyanya. Ndine urombo chiringazuva chabva chatsvuka chikakwata. Imi manga muchitandadzana nesu. Nyaya iyi maiona sei? Makasununguka kutiridzira kana kutinyorera. Regai ndikutendei nouwandu hwenyu. Tinokutendai nenguva yenyu. Tinoziva kuti nguva ifushwe. Tinokutendai neuvepo hwenyu. Regai titende vadare vedu. Maigondongwe tinokutendai. Samaita vamagwenjere vachinoda tinokutendai. Zvakadii kusangana zvakare. Svondo rinouya panguva imwe cheteyo. Ndini wenyu Dr. Rebecca Chisamba.